Iri kuzi yanga yatorwa ngemunhu wakaitora oitengesa. Yanga iri mbavha? Dai imbavha yanga itonzwa pana ochiitengesa. Kwai yakazotaura here wakaitenga unouya kuidzosa mubhazi raindafa. Yakaramba kupinda mubhazi? Yakaendazve naye yamberi iyo yotaura kuti ndidzose wandiona. Ndo mazuro endakasvika. Rangu ndoitwa runindepere kana mukwananzi ndogara pachako panapa. Kambudzi takangokaona kare panapa chingotenzera panapa kare kadiki. Ndikauza more than 3.5 years chingotenzera panapa. Akanodya zvakanasora inyanya kufura inenge ingodya mazepe mabhisikiti maraisi inenge ichasara inenge yese panenge pachisukwa gudzu pakaratya raisi totodya raisi iyayo. Usaka kuti haisi kunofura kuti dzimwe? Haiendi inonganga nekomwa mvura dzasi kubhizimusi kwachinyika. Yodzoka panapa. Inenge ichingotedzera munotengesera vanhu vakadzi ichitora muriwo wavakadzi vanenge vachitengesa muriwo wetobvuka kana matimati ndo yanenge iri kana mazepe. Inenge ikurasirwa mamvuri. Last year. Ndo payaida kuti ndiwe nayo. But yakaramba kukwira motikari. Yakatoramba kukwira motikari? Tiri mugari wemachako. Mbudzi iyi yakatoomawo nekuti hatizivi kuti ine chivanhu kana kuti ine chii, nekuti hakuna mbudzi inoda zvinhu zvinonaka, inodya mavheji, mabhanana, ichienda yega kunomwa mvura. Mbudzi iyi iri kubvunzwa kuti yakadonha pakabva hondo yamatsanga, yakadonha mubva murori vachienda kutongogara. Igore ripi ro? That was 2017. Zvinozi yativa nemakore akawanda? Yaane makore akawanda rimwe. Yanga yatengeswa neruwotsofi ikatadza kupinda mubhazi. Yakaramba kusvika dhiraivha wacho wanga aritenga atotsamwa akati ndiende kupi nechinhu chakadai chinosvika chikandimupotsera zvinhu zvangu kumba. Kunoku ndekupi kunoku? Uri kwachifi nesabhokani? Kunoku ndekuchifi mapungwana. Chifi mapungwana Manda village.